mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma, ndiri kudawo advice. Ndine umwe murume uyo wandiri kufambidzana naye, hatisati tamboonana face to face. Ininiwo ndiri kunoku kuZimbabwe, ari kuti anoda kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa kana kuti iye ouya kuzondiona, but ari kuti tisati tasangana tiri kufanira kuti tinge tichiita ecovenant. Ini ndiri kutya because akati ndinokuda, ndinotya kuti ndinokwanisa kuzokutorerwa, saka akanditi unofanira kuti unge uchienda kumba kwangu. Ane musha wake uyo waakavaka, ari kuti ndinoenda ndonotora ivhu, ndichangoita sekunge ndiri kungoshanya. Pari zvino kugere bamunini nemudzimai wavo, ndo vagere ikoko kumusha kwacho, ndo vanochengeta pamba pake. Saka ari kuti ndichakupa mari, kana ndakutumidzira mari then wobva wachizoendako ikoko umbonogarako, but unofanira kuti unge uchizonokora ivhu repachivanze. Ivhu iroro wobva wachizorishandisa kugeza nharo sikarudzi yako. Ndiri kutya mukoma, ari kuti zuva iroro pandichazoita covenant iyoyo, iyewo achaita the same covenant. Saka pakunogeza paya handigezi muviri wangu wose, ndinongotora chibhaketi ndobva ndaisa mvura nevhu riya riya ndongogeza sikarudzi yangu chete. Ndichazviita only for one day. Anondida, anonditumidzira mari kana vabereki vangu vava kutomuziva. Saka ndiri kutya kuita covenant yakadai. Ndozviita here kana kuti kwete? Iye ari kuti nekuda kwezera rangu anokwanisa kuzondibirwa nevamwe varume. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zviriko here izvi zvinhu zvakadai kana kuti hazviko? Let us try to speak about this issue in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Komanaka ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare I work for an events company. Pane zvakamboitika mukoma, but a very long time ago tainge tiri busy as we were preparing for this other event that was supposed to take place at Harare International Conference Center. Ndakaona chipoko mukoma, ndakati ndaenda kubathroom ndiri busy hangu, ndopa ndakanzwa kuti pane umwe munhu akapindawo. When I had finished, ndakaona umwe mukadzi uyu akangonditarisa, but chakandishamisa paari mukadzi uyu haana kana kutaura neni. I was even scared because aita sekunge ainge achida kundirova. Ndakati ndava kuda kubuda akanditi iwe usavhara door. Ndainge ndichida kumubvunza kuti nhai mother imi makakwana here? So when I looked around mukoma, ndopa ndakabva ndachizoona kuti mukadzi uya ainge angori paya pandainge ndamuona akamira. Ndokubva achizotenderedza musoro wake akanditarisa, yet her body was facing the opposite direction. Chinondinetsa kusvika pari nhasi mukoma, ndakazotowanikwa necousin sister yangu ndakadonha pafloor imomo mubathroom. This was hours later. Vakanditsvaka ndopa vakazondiwana ndakadonhera pafloor ndiri mubathroom. Pandakazoudza cousin sister yangu, kana iye ainge ava kutya kuenda kubathroom ari ega. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakasangana nemukadzi mubathroom pandainge ndiri kuHICC tiri busy preparing for an event. Hanzi mubathroom chipoko chomwe mukadzi uyo akati usavhara door. Pandakazomutarisa ndikaona kuti ainge akanditarisa asi face yake yainge yatenderera, musoro wake wakatenderera ukanditarisa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri munomu munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Aiwa, ndinonzwa kufara chaizvo nekuda kwekuti bhururu wangu akadzoka zvake kuno kuJoni. Tichangotamburawo tiri tose tichingoitawo zvimabasa zvedu izvi zvekiyakiya. Bhururu wangu uyu akangokaruka abuda akawana mukana akaenda kuZimbabwe mushure mekunge adaidzwa nevamwe sekuru vake avo vane maini ndokubva achizotanga kushanda kumaini ikoko. Pasina kana nguva tikatonzwa zvitonzi mukomana atotenga motikari. Ko, agotenga motikari seizve? Ndikabva ndatanga kutaura naye, bhururu wangu, ona zvinoitika mukurarama. Vanhu vaunenge wakamborarama navo haufaniri kuti unge uchizova kanganwa zvekudaro. Saka iye aingoti ndichazokuudza kana zvaita, kana kwava negepi kunoku ndiwe munhu wandichatanga kudaidza kuno kuti unge uchizoya kuzoshanda. But mukoma, munhu kana aita mari anotongokukanganwa. Iniwo ndakabva ndachizongoenda kune vamwe madzibaba. Ndakaenda kuna madzibaba ava venguo tsvuku ndichida kungoona kuti zviya zvinotaurwa ndezvechokwadi here, kuti kune vamwe vana madzibaba vatori nesimba zvekudaro zvekuti vanokwanisa kutokubatsira kana kutokanganisa munhu uyo waunenge uchida kuti ange achizokanganisiwa. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. It was just me trying to test. Ndo pandakabva ndatoona kuti vatoriko vana madzibaba vanotogona kutogadzira munhu. Saka vakatipa muchinjikwa uyo wavakanditi ndinofanira kuti ndige ndichigara nawo muchinjikwa iwoyo wavakandigadzirira. Kainge kari kadiki zvako, vakanditi ndinofanira kuzopota ndichikabata pandinenge ndichinamata, dzimwe nguva ndichigeza, ndichishaudha friend yangu, ndichitumidzira ngirozi dzehondo kuti dzinge dzichizorwidzana naye, nekuti iye mukubudirira kwake akarambawo kuzondirangarira, akangoona kubudirira kwake ega. But tiri vanhu vekuti taitambudzika tiri tose, zvekare ndirini ndakamuunza munomu muJoni. Saka ndo mhiko idzodzo dzandainge ndichiita neminamato yandainge ndichishandisa, ndo zvandakaita izvi mukoma. Ndinongoda kungoti Mwari mundiregererewo, ende kutadza kunowanikwawo muvanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Saka tinofanira kuti tinge tichiita sei? Because kana wabudirirawo wobva wanzi kosei wabudirira nekukasika, sei mukubudirira kwako usina kundirangarirawo? Apa zvimwe kuda unenge uchiri kutanga kusimukira, then vanhu vobva vakuisira muvhu zvekare. Hanzi ndakatongorwadziwa nekuti akadaidzwa nesekuru vake vane mamaini. Pari zvino akadzoka kunoku. Zviri nani kuti tinge tichitambura tiri tose kunoku kuSouth Africa. Akomanaka, zvakangooma hazvo vedu we. Dai kwanga kuri kunzi atiitirane hutsinye. I think Africa yaikwanisa kunge itori kure. Pamwe tingadai titorisu tinotonzi tinorarama muma first world countries, but nekuda the spirit of jealousy, kubudirira kwedu sevanhu vatema kunenge kuri kure. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, muri sei zvenyu? Imba yedu yakarohwa nemheni 8 times mukukura kwedu. Baba vangu ivo vainge vari n'anga. Saka vari n'anga kudaro muvillage makabva machizouyawo imwewo n'anga ikabva yachizotangawo kushanda. Saka baba vangu vakazotanga kuita makwikwi vachikwikwidzana nen'anga iyoyo because yaitawo zvekurombesa. Saka vainge vava kusawana macustomers semawaniro avainge vachimbomaita before n'anga iyi isati yatanga kugara muvillage medu. Saka vaitobhejerana baba vangu nen'anga iyoyo. Vakazofa vose zuva rimwe chete, but tainge tatokura. Vakafa vose zuva rimwe chete. Vangu baba vakafira mugomo. N'anga iyi yakazoita accident, vakafa vari mugomo. Baba vangu vati vari kuenda kunovhima. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu
zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pamba pavo pakarohwa nemheni 8 times. Baba vavo vaita zvekurombesa. Ndakavabvunza kuti saka imi munoti kudii panhau idzi dzekuti vanhu vanenge vachitsvaka vanhu vanorombesa. Vakangoti mukomanashi never entertain munhu anenge achida kuromba. Kutaura kudai tiri kutambudzika nekuda kwemabasa ainge achiitwa nababa, because pane vamwe vanhu vakazoenda vakanorasirira zvinhu zvavo zvavakapiwa nababa, saka zvinhu izvi zvakazongodzoka. Kutaura kudai pamba pane zvinhu zvakawandisa izvozvo zvinofamba, zvinonanaira, zvimwe zvinotaura musingazvioni, izvo zvainge zvichishandiswa nababa vangu, zvimwe zvavaizopa vanhu vavo. Ndo imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Let us talk about that issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo pandainge ndiine 15 years ndakamboshandira vatete vangu avo vainge vaine imba yavo muBorrelldale. Vatete vangu ava vaiva nerimwe glazi ravo. Glazi iri rainge riine rimwe zimucheka kumashure kwacho, riri zimucheka rered. Vatete ava vaita like zvemanjuzu, but tainge tisati tazvisiva hedu kuti ndo zvemanjuzu zvacho izvozvo. Vaiti paya takagara zvedu kunyange tichitandara tiri panze, glazi iroro vanenge vakaribata vachitaura naro glazi iroro. Vanenge vachitodaidza mazita evamwe vanhu vainge vari vavakidzani vavo, zvekare nevanhu vekuchechi. Vaizoti kana vava kutuka vamwe vamufundisi vaienda kuchechi kana muchiziva yeChrist Embassy, kwaiva nevamwe pasta vavainge vakavenga vaivatuka vachitarisa glazi vachitaura naro. Ndo zvinhu zvandakaona zvichiitwa navatete. Ndakazobvako ndava kurwara, ndakatoita zvekutotorwa nevamwe sekuru vangu. Sekuru ava vakangoya vakangonditora mushure mekunge vaudza mama kuti mwana uyu kana mukamusiya ariko anofa, because ivo vatete vaitoramba kuti ndinge ndichitorwa namama. Saka sekuru vakangoya vakazotonditora zvine chisimba. Ndakarwara panguva iyo yomukoma, pasina kana mazuva ndainge ndisingachakwanisi kutaura kana kudya. Vatete vakapopota vakati vainge vachida kusungisa sekuru nekuti sekuru vainge vakambondibata chibharo. Vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti saka sekuru vakakubata here chibharo? Vakati kwaane mukoma, dzainge dziri nhema. Vakanditi unofanira kuti ungochizoudza mapurisa. Kana ndikadaidza mapurisa wovaudza kuti wakabatwa chibharo nasekuru vako. Mazuva awo sekuru pavakauya vachiti vainge vachida kunditora vange vachimbogara neni vaone kuti chiko chainge chichiitika pandiri. Strange things they do happen in this world. Kana uine zvaunenge wakambosangana nazvo zvaunenge usina kunzwisisa, you can come to my inbox and then ndozoverenga nyaya yenyu panapa paplatform. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndatova nemhuri yangu. Ndine umwe uyo ainge ambori shamwari yangu. Tainge tichiroja tose muwaterfalls panguva zvinhu izvi pazvakaitika. Saka takati tapedza kunyora ma-O level edu akabva achizopasa. Aifanira kunge dai akazoenda kuform 5 but akazogadzirwa nevabereki vangu, because mukukura vainge vachingoona sekunge hakuna kana kwaaizomboenda neupenyu. Dzimwe nguva baba vangu vaitoseka baba vake because vaingoshandawo vachingoita zvechigarden boy. Vangu baba ivo vainge vaine zvemabhindauko zvakati one day zvavainge vachiita. Saka vakazomugadzira because akabuda nema-A. He had 7 A's pa-O level yake. Ndokubva vachizomusunga. Takangoenda tikangonorasa chimwe chipepabhegi chainge chiine mishonga yacho muna Malvern Road pane chimwe chibridge. Vakangonditi kana wava kuda kuzomusunungura unongodzoka ipo pano. Mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2006
pavakamusungira chiraramo chake. Saka ndoita sei? Ndodzokera here kuZimbabwe nekuti pari zvino ndiri kunoku kuSouth Africa ndakazovakirawo hangu kuKwekwe, but panzvimbo pacho ndichiri kupaziva apo patakaenda tikanorasa chiplastic bag icho chainge chiine mishonga kuri kusunga uyo ainge ari shamwari yangu, because kuchechi tainamata kuZayoja kwainge kuina vamwe elder avo vainge vakati vainge vachida kumubhadharira kuti ange achikwanisa kuzoenda kuA level because akapasa zvisingaite, but akazongotanga kungoita zvekunwa doro nekuda kwekuti havana kuzoita sezvavainge vakataura, vakangozoregedza nekuda kwemhiko idzodzo dzatakaita. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi muna Malvern Road mune kamwe kabridge takaenda tikanorasa chipaperbag ichocho pachibridge ichocho zviya zvimawater drainage. Hanzi ndo patakanorasa chipaperbag chaiva nemishonga kuri kutomusungira upenyu hwake nekuti akabuda nema-A. Pakaipa ngatitaure navo mukoma ava, dai mangodzokera kuZimbabwe moenda munoita izvozvo zvamakanzi munge muchizoita nevabereki venyu kana mava kuda kusunungura munhu uyu so that akwanise kuraramawo upenyu hwake, akwanise kuriritirawo vana vake sezvamuri kungoita, because makabenefita chii pakumukanganisira upenyu. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndiri mudzimai, I am 33, I work as a nurse aide kunoku kuUK, ndinogara muLondon. Saka ndine umwewo uyo who is one of my client, like a private client. He is 62, he is a Zimbabwean. He came here kuma early 90s. Saka varwara baba ivavo, but now I think it is worse than pandakatanga kuita take care of him. These past weeks he has been restless. Dzimwe nguva vanotaura vega, but hasi munhu ane dementia, but vanenge vachitotaura nezvinhu zvavanenge vachitoona. Saka kuswera nezuro ndo pavakandidaidza vakabva vati kwandiri, mwanangu, I am tired, ndaneta mwanangu, nyama dzangu dzaneta, ndava kuda kuzorora, my time has arrived, and in fact my time was meant to come on February 26. Ivo vanoti dai vakafa iro rino gore uri musi wa 26 mwedzi uchiti February, but hanzi zvikwambo zvavo zvakaramba zvikati iwe haungafi, nekuti kana ukafa achasara achitipa zvokudya, achatichengeta ndiani? Kune zvimwe zvinhu mukoma zvekuti kana ukaudzwa unokwanisa kuramba uchiti hakuna zvinhu zvakadaro. Vakachizondiudza history yefamily yavo zvekuti by the time pavakapedza kundiudza zvose izvozvo ndainge ndava kudedera nekutya. Baba vavo hanzi vainge vakarombera zvigayo. Pavakaromba hanzi kuma 1980s ndo pavakarombera zvigayo, vakazoita mabhucha, vakazotenga bhazi, aya mabhazi ekudhara, ndokubva vachizovaka kwaMutare uko. Ivowo mukuzonokura kwavo hanzi vakazokurira muBorodale, vane imba yavakazotenga muBorodale. Saka ikoko kugere maroja. Vari kuti kana ndikakwanisa kugamuchira zvinhu izvi vachandipa imba iyo yavainayo munomu muUK, zvekare neimba iyo yavo yavakasiya kuZimbabwe. Saka ndiziviwo kuti ndodii. Vakati vane hari iyi vanokwanisa kungondiratidza kana kuri kunzi ndinenge ndabvuma kugamuchira zvikwambo zvacho izvozvo. Vanoti vane hari iyoyo vanoti inofanira kugara iine ropa. Vakati vachandiratidza hari yacho, but handisati ndavaudza kuti ndinoda here kana kuti kwete. Iniwo ndiri kunzwa kutya, saka vakati kutondiudza kwavakaita hanzi izvo zvikwambo zvavo zvakatosarudza inini, kunyangwe
ndichizotanga kuita nurse aid wavo, hanzi ndakatosarudzwa nezvikwambo zvavo, nekuti kweduwo hanzi zviriko zvimwe zvanga zvagara zviriko asi zvakazongonorasirirwa pakafa sekuru vangu, hanzi zvakanosiyiwa mubako. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi zvakanosiyiwa mubako zvinhu zvainge zvichimboshandiswa nasekuru, zvichireva kuti zvikwambo zvinototaurirana paya, uchizosara worombesewa zvimwe kuda kwenyu kunenge kwatogara kuini zvikwambo nechekare. Let us try to speak with here in the comment section, but inini advice yangu kwamuri vahanzvadzi, magara wani muriko kumhiri kwemakungwa, madi mangotendawo Mwari with the opportunity that God gave you. Vanhu vanganiko vanochema siku nesikati vachingoti Mwari dai maitawo kuti ndige ndichikwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa, ndikwanise kungoshandawo ndichishandira vana vangu. Be grateful for what you have. Dai maiziva kuti vanhu vari kutambura sei nekuda kweurombwa, you were not going to even think about it. Reject and refuse, flee from the devil. Ngatitaurei navo mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo zita rangu. Ndinoitwawo Florence. Sekuru vedu vakabva kuMalawi, saka dzinza redu rose tiri vanhu vekumalawi, asi takazongokurirawo zvedu muZimbabwe. Baba naamai vangu vose ndevekuMalawi. Iniwo pandakazoroorwa ndakatsvakirwa murume kuMalawi, kana baba vangu vakatsvakirwa mukadzi amai vangu kuMalawi. Saka ndichakuudzai izvo zvinoitika kana kwedu kukafiwa. Toti izvezvi kana nguva yangu yekufa kana yakwana, patori nekamba inouya yobva yachizondiudza kuti nguva yekuti ndinge ndichifa inenge yakwana, saka ndinofanira kuti ndinge ndichizodzokera kuZimbabwe. Tine imba yedu muHarare, handingakwanisi kukuudzai kuti imba iyi iripi. Munozviziva here kuti vamwe vaya vanoti vanoenda kunotora mishonga kuMalawi vanenge vakatoromba, dzinenge dzisiri n'anga dzechokwadi. Munhu wose anokwanisa kungoita n'anga. Unotoenda kuMalawi obva watonobikwa kutogadzirwa zvekuti unobva watoita n'anga, but unenge uri like a middleman. Sezvakaita vamwe bankuru vangu pari zvino, ndo vane tsvimbo yavanoti tsvimbo yedzinza rekwedu. Saka bankuru ava basa ravo nderekuti kana pakauya sekuru vanenge vachiti ivo vanodawo masimba, sezvo vanhu vemuZimbabwe vazhinji vachifarira kuromba, then vanobva vachizopiwa basa rekurombesa vanhu muZimbabwe, asi unenge uchifanira kuti unge uchizoendesa mari imwe yacho kuna bankuru vangu avo vari kuMalawi. Saka mumhuri mutori nezvikwambo zvemo izvo zvinotoshanda basa iroro, kusimbisa kuzvara, then zvinhu zviya zvinenge zvazvarwa ndo zvinozopiwa n'anga dzemuZimbabwe dzisina masimba kana dzichidawo kuita basa iroro rekuzotengesa zvikwambo. Nekuti paunonoromba, kunyange ukanopiwa mafuta elaki, watotengeserwa chinhu chinokupa laki rausina kuzvarwa uinaro. Kana uchida laki unofanira kungogezesewa chete, usingazopiwe zvinhu zvaunonzi izvi ndo zvichazokupa laki, like kungogezwa nemvura chaiko, uchingosumirwa nyaya yako kuvadzimu vako, kuti kana paine munhu anenge akabata laki rako, laki iroro rinofanira kuti ringe richidzoswa kwauri. Ukangoona wava kupiwa zvinhu zvaunonzi chienda nazvo zvinhu izvi kumba kwako, zvagosiya neiko nemunhu akaromba. Saka kwedu kudzinza ndo zvinoitika izvozvo, asi kune covenant yekuti mukufa kwedu tinotofa tichitoziva kwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda nechekare. Saka kamba iyi ndo inouya yokutora obva wachizodzokera kumba, like sesu hatizodzokere zvedu kuMalawi, tinongoenda kumba kwedu patinoti pamuzinda, then unofira mumba. Hama dzangu dzose dzandinoziva dzakafira popamba pedu ipapo. Kana wafa toti wafa right now
pandiri kukutumidzirai message it is 5 p.m. toti wafa maybe na5:30 tinobva tachizokutora tokuisa muceiling, unorara uri muceiling. Mangwana acho makuseni ndo patinozozivisa mapurisa kuti kuno tine hama yafa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vati ndinonzi Florence, hanzi takabva kuMalawi asi tinogara zvedu muZimbabwe. Pakaipa hanzi wose anenge afa, kunyange inini ndikafa ndinotomboiswa muceiling, ndoraramo muceiling, then mangwana acho ndipo apo panozodaidzwa mapurisa. Zvakangooma hazvo vedu we.